This week taitaura nyaya pamastatus tichiti simba reropafadzo hashtag kuraramiswa neshoko kana kugara pashoko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Then also 2 weeks ago and last week ndaitaura ndichiti nini, pane ma spirits of stagnation nema spirit of anti-progress akagara muvanhu. Hallelujah, hallelujah. Rimwe gore ndakamboshanya ndikaona murume mukuru kwete mucheche achipedza sadza nepisi imwe chete yenyama achirumira pakona. Zvoreva kuti pane kupesana kweshoko raMwari nezviri kuitika paground. Nyika yobva Bible roti mhuka dzese dzesango nezvese zviri panyika ndaisa muruoko rwako, pfuma ndaisa muruoko rwako, but murume mukuru anodya sadza nemuto. Muverengi veshoko anofanira kundiverengerewo kubva kuna Genesis chapter number 27 verse 27 to 41. Tarisa munhu ari padhuze newe utaure uti inini ndinofanira kukunda, kwete kuudzwa nevamwe vanhu itai inini ndinofanira kukunda. Womuudza zvakare kuti murume ari kumberi uko akapfeka sutu auya kuzogadzirisa nyaya dzekukunda. Kana uchazoparidzirwa neni gore rino kana rinouya, kana kuparidzirwa neni before, pane zvinhu zviviri zvandinoda kuti uzive kuti hauzvishaye musemoni yangu. Chekutanga ndechekuti vanhu ngavave nemufaro semhuri. Chechipiri ndechekuti munhu must increase. Bhutsu dzandinopfeka gore rino handidzo bhutsu dzandinopfeka gore rinouya. Pandinorara gore rino handipo pandinorara the next 5 years. Maonerwa andinoita nhasi handiwo maonekerwa andinoita mangwana. Paakauya panyika akataura akati auya kuzorangarira varombo, kureva kuti nyaya yeurombo ine painofanira kupera. Pane malevels anofanira kuraramwa nemunhu anodya nhaka yababa. Rega kufarira kurarama ordinary life. Rega kuva neattraction of ordinary shops, wava neattraction of ordinary things. Imboti Mwari, phase by phase of my life upgrade me. Iwa nema seasons eku upgrade wa muupenyu. Nyika neupenyu hunova flat kana pasina kuri kuendwa. Naiudza vana baba ndikati most of the stuff that has brought bitterness in marriages, it's poverty. Unoona murume mukuru akabvunzwa kunzi shuga yapera anochinja chiso kunge sezvinonzi adirwa mvura inopisa. Shuga even kana akada kumwa half cup yeshuga, half cup yemvura is one of the cheapest commodities. Kuno mwana kuti mfundisi watanga zvitaurire kuti zvakachipa kuti zvigamuchirike. Kunzi mafuta apera, so murume mukuru ano muri kuita madyirei, muri kuita iwe ibva pafood level. Ungotenda Mwari kuti zvekudya hazvichafanira kuremera salari yangu. Titange kuremerwa nemota, titange kuremerwa nedzimba, titange kuremerwa nendege, tirege kuremerwa nemari yekombi. Tendera mweya wako kubvuma kuti pakombi level panodarikwa. Kune rumwe rudzi runonzi the white people vakabva palevel yemakombi. They don't even discuss mari dzetex, vanodiscussa kuti mhando dzemota dzakamira sei. Kana Jehovha vari Mwari vanogona kutitirawo zvakanaka tikasvika palevel iyoyo. Kuvarungu hakuna basa kuti akafunda kana haana kufunda. A car is just a mode of transport. And hapana chinhu chinonakidza kudrive mota usina mari, usina kudzidza. Unopinda pamamonya ipapa urukunza ndezera kungokwana pari kukwana vamwe. Ini chinhu ndaiudza vanhu kukembi ndikati pamwe pacho you are trying to work it out when you are supposed to just do copy and pasting. Ye copy and pasting yakazotaurwa nemumwe. Ini ndaingoti kopa. Ukaona zvichinetsa kufunga ingokopa.
ukanyatsoona kuti ini ndakaomerwa panapa, I'm not seeing kuti tiri kuendepi. Ungotsvaga munhu wani ndongotera ikoko ndotokopa. Iwe kana ndakakopa metsi ndikapasa, dziripo pacertificate rangu, anoziva munhu wani kuti ndaimukopera achindibatsira, but nyika yese haizive izvozvo. Ina hangu handina nungo nekukopa. Ndikaona munhu ari kuita zvakanaka ndinokurumidza kumukopa kuti zvindiitire zvakanaka, kana kutomukumbira kuti andiitire. Ngokumbira nyasha dzekukumbira. Bhaibheri rinoti vaIjipita vaakudzinga vaIsraeri, kana kuti vaIsraeri vaakubira muIjipita. Bhaibheri rinoti musabuda musina chinhu, regai kunokumbira kwekunotenga goridhe, ndakupai nyasha dzekunokumbira. Pano munhu andikutaura kuti kana zvanetsa imbokumbirawo so. Kukumbira so. Ndakambotaura nemumwe munhu rimwe zuva, ndikati ndiri kukumbirawo mari. Zvikanzi unodzosa rini? Ndikati ndati ndiri kukumbira. Pane musiyano wekubhorova nekukumbira. Zvikanzi handina mari. Ndikati rangarira ndakambokuitirawo zvakanaka. Zvikanzi hauna kundipa mari. Ndikati ndosaka ndati ndiri kukumbira. Akati uri kuda mari, ibva ndamutsa mari yacho bvaisa muakaunti. Pamwe pachoka haufaniri kunyanya kuzviomesera. Do you know what people do? They overthink. Ndaitaura ne one of the guys akandinzwa paFacebook, he's a student kuCape Town. Akati mufundisi, ndakuonai paFacebook muchitaura kuti hanzi arota hope ndiye ngaazviitike kwaari. Ndikati hongu, arota ngazviitike kwaari. Zvikanzi ndiri kukumbirawo. Ndikati uri kukumbirei? Zvikanzi ndiri kukumbirawo kuti matauriro amunoita iwayo ndikataura kuchechi kwangu vanhu varege kubuda chechi. Ndikati unokumbira izvozvo unondiziva here? Zvikanzi ndosaka ndati ndiri kukumbira kuti mimi namatai pafoni kuti kana ndakutaura kuchechi vanhu varege kubuda. Ndikati uyo anotenda uyu, simudza ruoko rwako uri ikoko, ndikupe nyasha dzekutaura zvakafanira kutaurwa vanhu vasingabudi chechi. Ndikamunamatira handimuzive. Pamwe pacho uri kunetseka nezvimwe zvinhu haudi kukumbira. Ndakaona imwe shasha ichinaiwa, mota dzabva pano, ingoendawo pane munhu ari pamota, ndogarawo pasere apo, ndokumbirawo munondisiya pasere apo. Haurohwi. Kana ukaona kuti une stress, unogara mu one room, uri kuda mweya wekufema wakasununguka, enda kune vanhu vane ma stand alone house uti ndokumbirawo kuuya kusleep off. Enda kuna chimwe chiso chekuti kana ndikasvikako nyama inobikwa, ndombodyawo yemahara ndichifema. Kurumidza kudzidza kushandisa maresources ari padhuze newe. Urege kutsvaga ari kure. Kungoya kuti mama mufundisi, weekend inondodawo kuyaumba kwenyu, iwe uchiziva kuti une pressure, une stress, woenda wombonorarawo svondo uriko, unoitwa guest, wopiwawo mubhedha, wopiwawo chikafu. Even ukazosvika ndiro but watombonakirwawo nechikafu chausina kutenga. Tangira ipapo. Inini pandakaenda kuChinho University, my first wonderful meal yandakanyatsodya chikafu ndakaguta, ndakaenda pana mumwe ainzi Sister Nderezina, vaiva chief vaibika so paZimbabwe Open University vachibikira maminista vanoenda kuchikoro vasina maolevu avo, vanoenda kuopen kusingavharwi. Ndichisvika ipapo ndikati mama ndakavatakurira zvinhu zvavo. Zvikanzi ndini chief ndobika, bandikati handina, ndokumbirawo chikafu. Zvikanzi vatopedza kudya uya udye. Ndikati mama ndogona kuramba ndichidzoka here? Zvikanzi chinosisara ndokuudza. Saka ndaiti kana ndane nzara ndonodya chasiyiwa nemaminista, kana ndane nzara ndopandakadzidzirira kudya zvinonaka. Pamwe pacho uda kuzodzidzira nemari yako inouya rini? Imbodzidzira nevamwe. Toona kuti idzi dzakachena idzi uye tinonamata tese, ndodzikumbira. Ndopaunotangira kuona kuti kune dzimba dzakakura. Pamwe pacho chiri kukutuma kuti ufunge kuti wasvika, inyaya yekuti hausati wasvikawo kunogara vamwe. Amen. Ende kwamwe vacho unoziva kuti vamwe vacho vatori nedzimba hombe vatoriwo lonely. Imba anayo but haana kambani. Kunotofo ndekazi kwakasiyana nekubramfisha. Hauna wekukwazisa, unonhuwa mukanwa wakagara muzimba rako iroro, hapana anoti mangwanani.
unonhuhwa mukanwa urimo unotanga kutaura nendiro. Vana vaenda kuchikoro iwe plate uri wega vari kutotsvagawo iwewe uri kugara kune vazhinji uri kutsvaga mhepo. Saka ava vari kutsvaga ava vari kutsvaga ava, asi hapana da kutanga mumwe. Munozviziva here izvozvo? Ndichitaura kudai kuti unoti imbotarisa munhu ari padhuze ne kuti zvimwe zvinhu kumbira. Mwari havana kuti tengai, vakati kumbirai muchapiwa, gogodzai muchazarurirwa. Hapana pakanyorwa mubhaibheri kuti go and buy. Zvoreva kuti vese vanoshanda neshoko raMwari vane tsika yekuropafadzwa kusvika pakukumbira vachipiwa. Kune rimwe zimunhu rikutoti inoshanda here, recipe yo inoshanda. Can I repeat here? Recipe yo inoshanda. And ukatanga kuswera nawo madhara anoinfluenza chingwa chako. Ukaswera nawo munhu uri kuswera naye uko kukembi ndataura nyaya connection kuti you need to know your sources of power and use them accordingly. Nhasi tautaura nyaya yezwi. Handei tiverengerwe kuna Genesis chapter number 27 kubva paverse 27 to 41 tozoverengerwa Genesis 28 verse 3. Genesis chapter 27 kubva pa 27. Akaswedera akamusoda, akanzwa munhu wenguo dzake, akamuropafadza, akaropafadzwa, akati, tarira munhu wemwanakomana wangu wakaita semunhu wesango rakaropafadzwa naJehovha. Mwari ngaakupe dova rekudenga, mafuta enyika nezviyo newaini zvakawanda. Vanhu ngavakushumire, marudzi ose ngaakufugamire. Uye ishe wehama dzako, vanakomana vanamai vako ngavakufugamire. Vose vanokutuka ngavatukwe, vose vanokuropafadza ngavaropafadzwe. Zvino Isaka wakati apedza kuropafadza Jakobho achibuda pamberi paIsaka baba vake, Esau mukoma wake akapinda achibva kunovhima kwake. Pakuvhima kwake naye akagadzira nyama yakanaka, akaenda naye kuna baba vake, akati kuna baba vake, baba vangu ngavasumuke, ngavadye nyama yemhuka yemwanakomana wavo, kuti mweya wenyu undiropafadze. Ipapo Isaka baba vake vakati, ndiwaniko? Iye akati, ndini mwanakomana wenyu dangwe renyu Esau. Isaka akabvunda kwazvo akati, ndiani wakanga avhima mhuka akauya nayo kwandiri ndikadya zvose iwo usati wasvika ndikamuropafadza? Hongu zvirokwazvo iye ucharopafadzwa hake. Esau akati achinzwa mashoko ababa vake akachema nekuchema kukuru kunorwadza mwoyo, akati kuna baba vake, ndiropafadzeiwo neni baba vangu. Iye akati, munun'una wako wauya nekunyengera akatora kuropafadzwa kwako. Iye akati, haana kutumidzwa zita rakamufanira here rekuti Jakobho, nekuti zvino wandinyengera kaviri, wakambonditorera udango hwangu, zvino atorazve zvino tarirai wanditorera kuropafadzwa kwangu. Akati, hamuna kundichengeterawo kuropafadzwa here? Isaka akapindura akati kuna Esau, tarira ndamuita ishe wako nehama dzake dzose, ndakamupa iye kuti vave varanda vake, ndamusimbisa nezviyo newaini zvino chinyiko chandingakuitira iwe mwana wangu. Esau akati kuna baba vake, munongova nekuropafadza kumwe koga here baba vangu? Ndiropafadze iwo neni baba vangu. Esau akachema nekuchema kukuru. Ipapo Isaka baba vake akapindura akati kwaari, tarira ugaro hwako huchava kure nemafuta enyika, kure nedova rekudenga rinobva kumusoro. Uchararama nomunondo wako, uchashumira munin'ina wako, uchati kana wozvimutsa iwe uchavhuna joko rako ribve pamutsipa pawako. Esau akavenga Jakobho nekuda kwokuropafadzwa kwaakaropafadzwa nako nababa vake Esau. Akati mumwoyo make, mazuva ekuchema ababa vangu ava kuda kusvika, ipapo ndichauraya munin'ina waJakobho. All right, 41. Ndokumbira wane English version averenge chirungu, because my teenagers and senior Sunday schools, they are out, they don't hear this. Imi mchivhura pa na Genesis 28 verse 3. Ane the English version, maimfundisi uya muverenge, Mwari vatitire zvakanaka. From verse 27 to 41.
Ndichaverenga kubva paverse 27. So he went to him and kissed him. When Isaac caught the smell of his clothes, he blessed him and said, "Ah, the smell of my son is like the smell of a field that the Lord has blessed. May God give you heaven's dew and earth's richness, an abundance of grain and new wine. May nations serve you and people bow down to you. Be Lord over your brothers, and may the sons of your mother bow down to you. May those who curse you be cursed, and those who bless you be blessed." After Isaac finished blessing him, and Jacob had scarcely left his father's presence, his brother Esau came in from hunting. He too prepared some tasty food and brought it to his father. Then he said to him, "My father, please sit up and eat some of my game, so that you may give me your blessing." His father Isaac asked him, "Who are you?" "I am your son," he answered, "your firstborn Esau." Isaac trembled violently and said, "Who was it then that hunted game and brought it to me? I ate it just before you came, and I blessed him, and indeed he will be blessed." When Esau heard his father's words, he burst out with a loud and bitter cry, and said to his father, "Bless me too, my father." But he said, "Your brother came deceitfully and took your blessing." Esau said, "Isn't he rightly named Jacob? This is the second time he has taken advantage of me. He took my birthright, and now he has taken my blessing." Then he asked, "Haven't you reserved any blessing for me?" Isaac answered Esau, "I have made him lord over you, and have made all his relatives his servants, and I have sustained him with grain and new wine. So what can I possibly do for you, my son?" Esau said to his father, "Do you have only one blessing, my father? Bless me too, my father." Then Esau wept aloud. His father Isaac answered him, "Your dwelling will be away from the earth's richness, away from the dew of heaven above. You will live by the sword, and you will save your brother. But when you grow restless, you will throw his yoke from off your neck." Esau held a grudge against Jacob because of the blessing his father had given him. He said to himself, "The days of mourning for my father are near. Then I will kill my brother Jacob." Genesis 28 verse 3. Mwari wamasimba ose ngaakuropafadze, akuberekese vana, akuwanze kuti uve ndudzi zhinji dzevanhu. Ndichaverenga verse 3. May God Almighty bless you and make you fruitful, and increase your numbers until you become a community of people. Chapter 28 verse 1 and 2. So Isaac called for Jacob and blessed him. Then he commanded him, "Do not marry a Canaanite woman. Go at once to Paddan Aram, to the house of your mother's father Bethuel. Take a wife for yourself there, from among the daughters of Laban, your mother's brother. May God Almighty bless you and make you fruitful, and increase your numbers until you become a community of people." Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri. Nhasi tikuda kutaura nechinhu chinonzi blessing. Pane vakomana 2 vaberekwa nemurume mumwe chete, umwe mukuru umwe mudiki, but baba vavabereka vane pfuma yakawanda. This is Isaac, the same man who had reaped 100-fold, who had harvested 100-fold. Isaac had wealth, very big wealth, but in Israel, even up to date, wealth is not something that you can retain, but a blessing is something that you can retain. Saka vanakomana vasi kurwira pfuma, vari kurwira izwi. Inzwa unzwi. Isaac haasi kutaurira Jacob kuti zvawanda kuropafadza, vachifunga kuti ndiIsau, ndakusiyira mbongoro nevaranda neminda nenyika. Aiwa, ari kuti ndinokuudza izwi
handikupe pfuma, ndinokuudza izvi, kureva kuti the wealth was not important than the word. Muri kuziva zvandinoedzera? Ukaiverenga kumberi, Jacob anotiza, uyu murume Esau haana rugare, haasi kufarira kuti Jacob aenda, ndasara nepfuma, ari kurwadziwa nezvi rakaenda naJacob. Jacob anoenda kwaLabhani achisiya zvinhu zvese, but Esau haana basa nezvinhu, ari kurwadzirwa izvi. Dai uriwe wainetseka here nemunhu angoudzwa kunzi wakaropafadzwa obva arongedza bhegi rake oenda, kwete bhegi ramaitaura, ndiri kureva bhegi raEsau, kwete rachi, kwete. Esau arongedza bhegi, Jacob arongedza bhegi aenda, haana mbongoro yaenda nayo, haana mombe yaenda nayo, haana chicken yaenda nayo, angoenda ari munhu ane chigubhu chemafuta, but atakura ropafadzo. Unoziva here kuti chinhu chakuvadza vanhu haisi nyaya yepfuma, inyaya ye-the word that carries you. What is the word that is carrying you? What is the word that is being sustaining you? You don't need wealth, you don't need money, you don't need gold, you don't need cars. You need a word that sends situations and that causes things to happen, to be spoken upon your life. And that word rakataurwa naIsaac ndo rakakonzera paBethel kuti matuma vabve kudenga vari palata vachikwira nekudzika. Waiteerera izwi, waisateerera pfuma, kureva kuti upenyu hwemunhu hunorarama maringe nezvi rakataurwa pamusoro pako, kwete pfuma yawakabata. Pfuma inotoreka, pfuma munopinda vanhu, asi paizwi panyasha ndopa unonoti vanakomana vanovengana. And Esau akaona supu, akati kuna Jacob, ndaakufa ndipe supu. Jacob haana kuti ndipe mhuka Esau dzavanga uchivhima kuti ukadya supu iyi ndinozobika mhuka idzo ndodya imwe supu. Ari kuti mukoma mune nzara, inini handisi kuda mhuka dzamauya nadzo, ndiri kuda izwi. Tendai nemuromo wenyu kuti ndini ndadangwe mudye muto. Jacob haasiri worried nekuvhima kwaEsau. Dai uriwe nhasi wasangana namukoma wachiuya pazvinhu waiti chindipa mhuka dzese dzawauya nadzo kubva kusango, ini ndikupe supu. But Jacob ari kuti aiwa, ina handinei nemhuka, ndiri kuda utaure izwi. Words are powerful. Words are powerful. Paunoti new season, uchitaura nemuromo wako, you are creating things that are not there to be in existence. Why? Because you have spoken. Paunotaura kuti Bible roti asina gata I am rich, riri kudzidzisa munhu kushandisa the artwork of the word. Bakutanga unotozwa Bible richiti, in the beginning there was the word. The word was with God and the word was God. Pakanga hapataurwi zvemiti nemvura kana denga rinotyisa, kurarama paropafadzo. Do you know kuti the blessing yakataurwa naIsaac pamusoro paJacob ndo yakanokonzera kuti mhuka dzibate mazamu dzibereke vane mavara, ndo dzakanokonzera kuti anodominata kwaLabhani. Haana kuenda nepfuma, akatakura izwi. Kana wakubuda mumba usabude nezvimwe zvinhu, buda wakatakura izwi rinoti kana wasvika rinovhura masuo, rinoti kana wasvika rine the power to create things that are not there to be there. Unogona kurarama pazwi, unogona kurarama paropafadzo, unogona kurarama pablessing. Munhu akaropafadzwa haavharirikire door, munhu akaropafadzwa haamiririke munzira yake. Why? A blessing has a power to penetrate everywhere where it has gone. Kana waropafadzwa naMwari, hakuna ucharwa newe ukakunda, kana anomira panzira yako ukakunda. A word, not that much, just a word. Ndine munhu andiri kutaura naye masikati ano kuti vanhu muri kurwira zvinhu, you just need a word. You need a word.
Ndaitaura nemwe hama yaipururudza pakabhureka chechi kuZimbabwe ikati ndaitirwa zvakanaka mufundisi, ndapiwa chechi ine vanhu, pane vanhu vanobvisa chegumi, yakazara chechi ine vanhu, mainstruments aripo, vanhu varipo, pekugara paripo, pane church house. Achisvika achitsvaira church house, achigara pamasofa asina kutakura, asi haana kuziva kuti chaiunganidza vanhu iblessing, haana kuziva chaibvisirwa chegumi iblessing. Izvozvi it's almost 1 year later aripo, haachagoni kana kubhadhara magetsi epo, haachagoni kutsvaka kuwana munhu anotsvaira muchechi. Vanhu vakaenda neakanga aine blessing akaenda. Chinochengeta pfuma izvi, chinochengeta ramangwana izvi, chinochengeta upenyu izvi, pfuma inoparara. Unoona madzikoma vakomana vachirovana so, kukweshana so, vachikwesherana izvi. Mudhara anoudza Esau oti, mufana, maziso angu apera, mazuva ekufa akwana, ena unondiurayira mhuka, uye nayo ubike zvinonaka, nditaure izvi. Asi nyaya yakakanganikwa naEsau yanga iri yesimba raJakobho, kuti Jakobho anga akakonekta pamwoyo wamai nekuti aifarira kubika, Esau kwakukonekta pamwoyo wababa nekuti aifarira kuvhima nekugara kusango. Mai kwakunzwa baba vachirayira Esau, kwakuti kuna Jakobho, ndakuuraya ndikupfekedze dehwe ufanane naEsau. Unoziva here kuti muupenyu hwemunhu vanhu vanokurongera vachida kuba mota yako havazi vanhu vakakwana. Vanhu vanokurongera vachitaura mazwi ndo vanhu vari dangerous. Why? Vanokondrora mumhepo. Ukaba mota ndiine capacity, ndinonotora imwe. Asi ukaba blessing sezvakaitwa naJakobho, watora kwazvinobva, waba source, waba kwazvinobva, hapachina kumwe. Unonzwa baba vake vachitaura vachiti, iwe uchagara kure the fruitfulness of the land. Kureva kuti pane zvinobereka Esau uchagara kure, pane zvakanaka Esau uchagara kure, ndekuti ndasimudza munun'una wako. Kune vanhu vari muno vakawanda vasinganzwisise the concept of a blessing. And you know what? Vazhinji vanhu vanofarira varungu vachiti hanzi varungu vanotipa madonation. Hakuna munhu wandakavenga semunhu anoda kudoneta chinhu kwandiri. Ari kundiita muranda wake ini, because anoziva kuti kana andipa inini handichafungi. That's why Jonah, those western things, vakaita zvihondo zvavo zvikapera vanounza zvinhu kuAfrica. Vanenge vafa vasina kwekuzviisa uko ndo zviri kugadzira mabhero, because vari ukoko vakasvika palevel yekuti havachaite zvatinoita kuno kuti pakafiwa vanhu vorwira juzi rasara, umwe neumwe uko ane juzi rake. Saka kana vafa majuzi avo vanoisa mubhero wounza kuno kuAfrica. Ndine munhu wandiri kubatsira manheru masikati mangwananano. Rega kuti hama yako ikafa ufunga kuti ndawana sheti yekupfeka. Iwe unodirei kupfeka dzemufi iwe usati wafa? Ndotsaka uchiona kuEurope kuri kuuya mabhero havazvinetsi nekugowa hembe. Kungounganidza dzasara wodziisa uko, wounganidza dzasara wodziisa uko. Kana ari masutsu anongowanidzwa wongodzoserwa uko. Ouya kuno iwo chinosarudza manje wakakotama, ndo pandinobuditsa izwi rinoti kotama ibhotiki. Chaita kuti munhu aende kukotama ibhotiki nyaya yemazwi akataurwa pamusoro pako. Nhasi ndaumbotaura nyaya yekuadresa izwi. Iwe hauzviropafadzi. Upenyu hwako hunoda mumwe munhu anouya pauri wotaura kuti go ye therefore. Ende nyaya yeblessing kuAfrica yakauraya vanhu zvakanyanya, kunyanya isusu the black church. Can I help you? Pandinokupfuga paunopfugama paindoti I bless you usina chinhu. Kwete kuti muhomwe hauna mari ayo. Unoza a word that's spoken. Ukatarisa dzimba dzese idzi, vese vamunoti vana baba namai, takangotangira paizwi. Kungosangana so, woona munhu achipfuura woti makadii, wonzi tinofara.
kudhara imimi maboni free musati maberekwa panguva yatakatsvaga vasikana isusu waibva wazonyora tsamba ringori a written word kwete rekuti ndinokuda aiwa waingonyora ndodawo kuti uite mai vevana vangu iri rekuti ndokudara rakatiremei pchana pamazuva edu isusu vanhu vakuru wadaro woona rikapindurwa izwi iroro wozoti imba yatomira hapana mhiko yaitwa hapana chaitwa izwi rataurwa rane a word that is spoken positively it has power to shape character and to direct resources. A word that is spoken negatively, it has power to destroy. So every word that is negative that has been spoken must fight another word that is positive. Kune munhu andikutaura naye izvezvi vazhinji vanhu vari muno takaurayiwa nenyaya yekuti izwi rinotaurwa uri tendi pakanzi new season hautendi. Jacob haana kuchekwa nyora nababa vake uye Jacob haana kunza matombo 6 nababa vake uye Jacob haana kupiwa tsvimbo kana chi anongonzi ndakuropafadza mwanangu zviyo newaini ndaisa muruoko rwako mombe nemadzikoma ako nevaning'ina vachapfugama pamberi pako zvapera finish and clark pakati pedu ipapapa izvezvi so ndikangosimuka ndikatotanga kudaidzira kuti ningi ndiye hakuhedha department rakati tisina chipepa chatamupa unoona anobva atochinja nestep mirai ndipe example yasekretary vari kusunday school vaiuya nezvihembe zvavo nezvimwe zvakangodaidai zvemaprofesa zvezvi maprofesa havatengi hembe ka tinotogara tichivavanzira kuti uyu profesa haasi wechokwadi maprofesa vese vamuri kuona ana masidhino vakusunga masutu itori nyaya yekuti takati sungai masutu kumens fellowship mai masidhino vatondigutserera musoro maprofesa havatenge hembe vangatotenge dzimba hembe havadzidi kana ukama musoro chaiko maprofesa haakami anenge achingoverenga wazoona patakangodaidzira tikati ndimi maasekretary takatanga kuona tumabhachi twakubuda takatanga kuona tumatai twakubuda. Why? A word has been spoken. When it has been spoken, it will go and shape character. When it shapes character, it also has attract another blessing inoenderana neoffice. A word unogona kugara pazvi kudyira pazvi kufambiswa nezvi izvi rakasimba unoenda izvitarisa so ndikati Mary paanosangana nemutumwa a word was spoken things started happening just a word. Words are powerful but zvinodependa nekuti ataurwa nani. Ndaiparidza kune imwe assembly sub assembly rimwe zuva ndikati chimwe chinosiyanisa vanhu pachechi inyaya yekuti mufundisi vanokuda zvakadii. Kuno mumwe munhu atofunga kuti hanzi mufundisi havana denga, hanzi mufundisi havana denga munhu. Kukembi uko ndaitaura ndikati masources of power ari panyika havasi vatumwa vanhu. Mwari vane vamwe vanhu vavakapfekedza simba rekuti kana iye akataura zvatorejeswa kudenga. Pamwe pacho uri kunyanya kutenderera nekuti hausati wasvika pamoyo pamufundisi. Chiri kukutuma kutenderera hausati wakudiwa namufundisi. Mufundisi havanyatsi kuda. Why? Nekuti haudikike. Unoziva uchipinda muprayer room life is fun. Uchipinda muprayer room ndikapinda prayer room makuseni kana ndikanofamba kuwoko nendine chibhuku chandine ndinacho so umwe munhu unotozomuona wauya kuchechi kuti finish ndakamukangano
pane rimwe munhu wandakapiwa vision muno muchechi ndichiparidza, so ndikaenda kugomo ndichida kunomunamatira. Ndasvika ikoko vandanamatira vamwe vandamukanganwa kudodai so kufunga nai maimufundisi munhu akadai munomuziva here? Handisi kumuziva. Ndazouya kuchechi kwakudziona kuti ndo munhu wandaitsvaga uyu. Chinokutuma kukanganikwa hunhu. Ukaita munhu anogara kure nenyasha, rega kugara kure nevanhu vanotaura mazvi. Even kuvanhu vanoenda kubasa, rega kufunga kuti ukasangana namaneja mukoridho ukamutiza wazviitira favor. Kwazisa kana aine bhegi takura. Vakuru titakurewo. Mutasa simuka. Ngoti wayana. Muri kuona murume uyu chigara hako basi. Akauya asingaende kubasa. But manje aindishungurudza. Ndakamuudza rimwe zuva ndichipenda kumba kwangu. Ngati baba musauye kubasa. Panapa hapana basa. Andinoda kungoshanda hangu. Ndikati aiwa hamugoni kushanda moudza vanhu kumusha uku kuti ndaswera kumba kwamufundisi. Iwe woti titumirewo shuga moti handina. Ndinovengwa nemukadzi wenyu kuti unoswera uchirara wakati wakaneta waswera kwamufundisi isu tine nzara. Ngati basa baba basa hapana. Ndikaona mangwana vauya futi. Baba ndakati chine zuro zvikanzi baba ndangouya hangu siyana ineni ndangouyawo semunhu. Kuswera mangwana futi. Vadzoka baba vaya varipo era. Kana mamufundisi imi siyana naye. Muri kunetswa nei ndimi munobika here? Indiri kufunga kuti mwedzi ukapera uyu munhu yari panapo ndomupei. Apa anenge akuudza kuti mwana wangu ari form 6 ari kunyora guri rino. Iwe ndotoswera panapa. Mwana achinyororeka kunyora zvonzi ndaiswera kwamufundisi mwana akadzingwa. Zvandakaita pakangobuda mukana webasa ndakabva ndati mutirasa rongedza bhegi uende ikoko urege kuita problem yangu. Ndomaendera akaenda kubasa. Kundonyatsoona kuti murume uyu akasabva panapa ka inini ndine problem. Apa every morning baba mama vati mamukase. Vari kuZimbabwe vari kukukwazisai mama vanga vachiti mufaro ba. Atsoona kuti panapa ndaiswa pakona panapa inini handichakwanisi kubuda. Ndaita atsoona kuti panapa ndakiwa panapa. Apa mbacho nombofunga kuti ndai. Even ukaita attitude yanenge aripo achingosekerera. Ende akatoenda kubasa kwete basa chete basa chairo rinotomupa mari. Ndofunga nemukadzi wacho apa appreciation aritoti vapei mari because ari kuziva kuti pane pavakacherwa. But chakaitika angonyatsotarisa endambotaura pakutanga ya kuti inini ndogona kungonamira pamunhu uyu. Anogona kungoona zvanoita nini. Iwewe problem yako ukangonzi bichana handinyengereri. Iwe kana wakuda kuenda kure, Jacob akabvunzwa katatu. You don't smell like Esau. Are you the real Esau? Akati it's me baba. Hana kusuduruka apa achiziva kuti ari kuba. Zvikanzi unza zvikendera padhuze izwi rako rinoita seraJacob asi muviri wako unoita sewaEsau. Akati ndini baba. Achigona kuti mutharadi ataure izwi. Vamwe vanhu vanotaura izwi vakapiwa grace dzekuomera naro. It's not everyone are in a position to bless who is willingly ready to bless. Vamwe vacho ndivana Elijah anoti kuna Elisha tari hiye chimbosara pano ndakuenda kumhiri. Akati handiko kwamunoenda ndo kwamuchaenda. Zvikanzi ndakuenda kumhiri kwerwizi. Akati handei kurwizi. Achiona mendo ichirova mvura ichivhurika. Akati mudhara uyu kana akuenda ndinoda kururova rwizuru. Ndiye Elisha. Kusvika Elijah azobvunza akati iwe mudhara, do you know kuti Elisha was older than Elijah? Hauzvizivi. Unongofunga kuti spiritual order inoti vakuru ndo vanoripa vadiki vanoripita vakuru. Elisha was almost 15 years older than Elijah. Elisha achiteera mufana anonzi Elijah naye paakazosvika manje Elijah akanoti munhu handisa pakona. What can I do for you? Zvikanzi I need a double portion of your spirit. Zvikanzi ukandiona ndichienda you will receive it. Unoziva kuti chinhu wani chandakadzidza panyaya yeblessing, vanhu vari nyore kushanda navo havana chinhu. Vanhu vari nyore kushanda navo havana chinhu. And my employers are too nice abadari.
ask me, vanokupa 1,500 every day vachikubhabhadzira isingatengi. Vakada kutokuzokukudza kukuti munhu waMwari uchizoti une nzara. Hakuna munhu waMwari anogara nenzara. Munhu waMwari zvakatiomera, chimbobatai 700 imwe tichazokuonai kana mwedzi wakupera. Unoita 3 months uri in arrears uchibatwa zvakanaka. Ndopa unoona kuti Elijah akanga asiri friendly. Ana Bible rinongoti kumukadzi ndipe mvura, bika kachingwa upeini ndidye ndigute. Wozoona kutamba nemwana wako. Pamwe pacho vanhu vanotaura blessing havasi vanhu vari friendly. That's why uchiona kuti vanhu vazhinji vanopinda mumapati ekuvenga mamanager. Munhu akangoita manager anovengwa nevanhu. Asi isusu ndo patinokwana manje. Ipapo pane vakavengwa totoziva kuti vanovada vashoma tobva takwana. Ndakamboudzwa nomwe munhu ndikanzi Pastor Jiriji munotyisa. Ndikati ho ndotyisa. Vangani vane vanotenderana naye kuti ndotyisa. Ndikati ndinotyisa ndakamborova munhu here. Vanotaura murume uyu anotyisa. But ndikasatyisa handisiri mufundisi hatifaniri kufanana. Iwe newe tikatamba tese kongonya. Anozoropafadza mumwe ndiani. Ime ndai munoti ga madzoka tozokubatsirai. Kwete kuti tiite tese ga mondidaidza kupati mononduri ndikati ga mufundisi varivo vari kundiita tozopedza taakunamatirana futi taakuenda pana ga pamberi pa mweya waga wazobva rini tichipinda pamweya waMwari. Kune vachada kuzoita vafundisi mukanyanya kutamba kongonya gore raunoda kuita mufundisi taakukudaidzira as a student ukauya unamatira vanhu vanotiza vanokuda muchitamba mese kongonya kwete taakuturikana maoko kana taakuita zvedenga toda vakadzikama kana taakuita zveupenzi totamba nemapenzi. Hamuzvizivi here kuti it's very difficult kuti kunamatira shamwari yako uchinyatsoziva kuti nezuro taireva ningi nezuro takaba wozouya kuno motanga kuningetera aibudi. Saka pamwe pacho pamunoti Pastor Jiriji vanotyisa havatyise chiremera chinofanira kugara pana baba. Hatifaniri kuzonyanya kuita munhu one iwe nini. Blessed and the blessed cannot be one person. Nditore munhu wawakaenda naye kubaby shower last week wamakatamba mese get down ndito akuropafadze izvezvi tione ukauya kuautako. Hauzvizivi kuti mukanyanya kutamba mese hamugoni kunamata mese kana munhu wenyu usina kumira zvakanaka. Because unogona kutobatsirwa pakusakwana kwako wosangana neasina kukwana achida kukubatsira. So a word iyo zvindakagara panapa ukafonerwa unzi wawana basa, what happens to you? You get excited. Tiri kukutumira contract, you get excited. But what is happening? It's a word that is being spoken and it's going to be enacted. Kune vamwe vanhu vari muno mga wekuti ukaona kuti utungamirira hausi kundifarira, iwewe ita zvinhu zvako. Can I repeat this? Iwewe ita chi zvinhu zvako. Usakurumidze kupushirwa kure. Wese akawana ropafadzo anonamira. Wese akawana ropafadzo anonamira. Ende kana uchida kushanda neina atiite zvemagurupu. Tikatosangana 8 tosangana 8. Ukati uri kuuya president worship unouya. Hauiti kunge mwedzi wekuti rimwe zuva unonyura rimwe zuva unobuda. Hati munozwa vanhu vachite mazuva ano mwedzi hauko. Mazuva ano uriko. Asi zuva every day even ukasariona rinenge ririmo mumakore. Gore rikangopfuura zuva ratobuda. Saka don't be like a moon, be consistent like a sun. Kuna munhu andikutaura naye a spoken word. Imbozvitaura kuti kune izwi rinofanira kutaurwa. Iye Jeremiah oti ndichakupai vafudzi. Kwete kuti muchazvifudza. Hanzi ndichakupai. Kureva kuti hautsvagi mufudzi. Hanzi pasa variko handivafariri. Ndiani akamboti unofanira kundifarira. Zvounoenda kwadokta unofarira dokta iwewe. Unondifarira ndiri shamwari yako here. You don't need to like me. You just need to come and I do what I do. Tichakupai vafudzi vanotaura izwi.
unoziva kuti unogona kuita chinhu 20 years uchiedza kuchiita wega, pachingoda munhu anouya anotaura izwi in seconds chotozadziswa. So many businesses, they did not prosper. Why? They delayed to receive a word. So many people did not prosper. Why? They did not receive a word. You just need a word. Ukaona marriage iri kunyanya kudai, iri kushanda nezwi ripi? Unenge uchishandisa rekupururidzirwa riya, madhuwe, chihera wekupopota, ndoro uri kushandisa iroro. Kungoona murume so, kutoka bachara kaunyana kudai, unogwauta so yori mukadzi. Unenge ine chipapi mumbai wakabvisa pfuma. Chakacelebraterwa chihera wekupopota, umwe wakanzi makwira miti wekurarama nezvekuba, uri kuendeswa kumurume. Ukangoona sheti yababa munini kunge murume watora, blouse ratete watora, bhutsu dzavamwene warongedza murume mako. Uri makwira miti kavanorarama nezvekuba, ndo izwi riri pabasa, ndo rakakuhirisai. Iye hambononoki, ndodzichera inini, ndodzichera ini, ayatsoona kuti izwi riri kushanda apa, rine zvarinoreva. Ukanzi mhofu yemukono uchiombererwa, kungoona mhuri wakutotunga mukono unotunga kayafu kayafu kayafu. Izwi rakataurwa pamusoro pako riri kuti kudii. You need a word. If it's negative, it becomes negative. You need a word. Jacob akaenda akasvika achishandisa izwi, akaita pfuma achishandisa izwi, pakudzoka achishandisa izwi rakanzi wese anokuropafadza ndichamuropafadza, wese anorwa newe ndicharwa naye. Who speaks into your life? Handina hangu munhu andiri kushora, uye handina hangu munhu andiri kutarisira pasi. But ukaona blessa wako iwewe anokuropafadza asina bhutsu, achinamatira kuti uite ndege ngadzishande dzirege kuenda paholiday. Ndakabvunza mumwe munhu zvikanzi tabva kuchechi, ndikati mabva kuchechi, zvikanzi ndikati mamuchipindira pai, ndikati tinopindira parumu iri kuseri. Ndikati Mwari vakanamatirwa kuseri, kunamatira Mwari kuseri. Mapedza moverenga pakanzi nyika nekuzara kwayo ndezvashe, imi manamata muchiona mubhedha wemunhu, kwete kuseo group, kuchechi. Chechi iyoyo tiza neupenyu hwako. Anya mfundisi vari kutuka mamwe masangano. Handina sangano randiri kutuka, nangoti pfungwa dzako ngadzirege kuenda paholiday. Pane panoshanda mweya, pane panoshanda pfungwa. Ngadzirege kugara palive. A spoken word. What does a word do to me when it's spoken? Unoziva kuti izwi rikataurwa rinoattracta shamwari, rinoattracta vanhu, rine zvarinoita. Most blessers, they don't give you anything, they just speak a word. That's why you're not pastors speak a word. Nyanga dzine zvadzinokupa, but musafe makanyeperwa kuti izwi renyanga rishandi. Izwi renyanga rinoshanda. That one is a spiritual force. Nyanga inoshanda. Those herbalists and traditionalists dzinoshanda. Dzikakuudza kuti mwanangu enda unowana basa, asi haufaniri kukanganwa muko wawataurirwa nasekuru. Ukaukanganwa basa rinopera. But yekwaJesu manje haina mitemo, ingori blessing isina zviremerwa. Asi zvinyanga zviya zvinoshanda because asi timba racho harisi permanent, nekuti mushonga unoora.
zvimishonga zvavo zvinodi zvinoora, but vane nzvimbo dzavanopareta. Mukatsvaga munhu anouka panapa anogona kukuudzai mhando yemasokisi amakapfeka, but harisi izwi rinokuraramisa, izwi rinoona zviripo. Iwe uda kuudzwa kuti une masokisi egirei, hauazivi here? Hauna kuenda kukireshi here? Hauzivi makalazi here? Asi vanoona, asi hariziro izwi rinochengeta. Izwi rinochengeta rinobva kuna baba vakubereka, rinobva kuna mufundisi, rinobva kuene authority. One of the source of the powers, it's not only pastors, even managers kumabasa vakakuudza kuti wa supervisor, because that is a source of power. It will exist into your life. You can become a supervisor. Why? Because another person in authority has spoken. What does the Christians do? And what does pastors do? Or what does the word of God do? It gives you power and a favor that when you get in people's offices, who has power to bless you and who has power to open doors for you, they will open doors for you because a word was spoken. Isaac anoti kuna Jacob, vanhu vachakupfugamira kureva kuti paanoenda kuvakuru vevamwe vakuru vachamupfugamira. You need a word. Vanoshanda neni every day. Ukandiudza kuti baba ndiri kuenda kuinterview, I rarely say I will pray. I say I will speak a word. Vangani vakambonditwa nchidaro kuti ndichataura izwi. Ndiri kuti pa situation iyi ndiri kutaura izwi kuti izwi iroro rirarame pa situation iyoyo, and that word, because it has been spoken and it has life, it will go and live and the situation will be transformed. Unoziva ndine vanhu vakawanda wekuti patinoparidza kudai vanotenderera so. Pane chinhu wani chinogara chichirovesa hana yangu kuti my resources are we na wewe as linked to your level of intelligence. My resources are we now are linked to the level of blessing, not to the level of intelligence or a level of qualifications. Tikati munomu titange nema professor ndo vanozikana kuti vane madegree akawanda tovaisa line, totora ma chartered accountants or ma engineers, totora vane ma degree, totora vane ma A level, totora vane ma diploma, totora vane ma national certificate, totora vane ma A level, totora vane ma O level, totora vane ma 0 grade. Tovaisa line up, tochizovalinga nepavakarara nezuro, ndopo unorohwa neani kuti makarara kupi nezuro uye maidyi. Unoona kuti umwe munhu ane degree anogona kunge auya netsoka ashaya mari yekombi, koita umwe munhu akanyora form 4 akasanotora maresults acho, iye ega aitozviziva kuti handinotori nekuti hapana chandakanyora. Aisada mukwenyi kukwenya bepa rake kuti amutaurire kuti you are ungraded. Akagara azviziva kuti kumaths ndina U ungraded, kugeography ndina U ungraded. Rimwe bepa racho haana kutombopindura mibvunzo, akangoti I am tired kana kudrowa muswe akati mombe yacho yapota kuseri, kwakudzosera kuna examiner. Examiner akangoona muswe kwakuiso 0. Haana kutombobvira apindura bepa iroro. Asi nyasha dzikamuwana anogona kupa lift. Iwewe une degree kumulata unomira uchita ndataura pakutanga kuti vakuru ndiri kubva pano ndinodawo kusvika apo, iye ndiye vakuru manje, uyu ungraded, anoita mukuru wako. Saka vanhu havararami pa level yekudzidza kwavo kana pa level yeintelligence dzavo, vanorarama pa level yeblessing iri pamusoro pavo. Ndaitaura namanhivi rimwe zuva achindiudza kuti munhu waakadzidza naye same electrical engineer naye
anotibika huku pamasvingo paya pastairs kwenda muri kuchisvika masvingo maya ndo paari kubika huku paya ane degree reengineering haatodyi poloni sewe uye haasati amboona freeway marodi 4 haazi asi engineering degree yechi anaro license haana chaanoziva ndechekuisa maspice pahuku asi metsi dziripo inonzi chi chemistry and physics dziripo but hadzisi kushanda. Inini hangu I was not one of the most intelligent people. Munhu aindibatsira metsi kazhinji ndibaba kufa kutizwi ndaiti ndikavharwa metsi unondibatsira kuveka metsi vari muno vanotokupupurirai but izvi zvine zvekukirema zvinana geography nana commerce andaimbomira nana history but uku kumafiga kwaindiremera saka ndazoti vakufa tikizi uyai titandare totandara tichiveka metsi but hauchagoni undiudza manje kuti mudhara maikopa because ndakakopa paishanda dzitoripo pacertificate pangu zvinewo une shungu yekuti hanzi ndoita ndeka ndogara ndeka handina basa nemunhu rega ndikubatsire masikatano une basa nemunhu. You cannot go far minus a pastor, you cannot go far minus a parental blessing. You need that word, you cannot go far. Even ukagona zvekuziva inonzi chistudent companion yese plus vanhu havabhadharwi kuti wagona maspelling. Aiwa ukaona uchiri kumakirwa maspelling hauna mari unongodharadhadza vanhu vanoedza kuverenga kuti vanga uchidei because papepa ipapo panobuda mari. Plus munhu ane mari hanzi aita mistake kunyora chirungu aiwa anonzi anowandirwa akanga akachimhanya kuenda kunotsvaga imwe mari saka asirira umwe A kana umwe B. Tarisa munhu ari padhuze newe umbomuti chiyero chenyasha, chiyero chenyasha izwi rakataurwa pamusoro pemunhu ndo rinorarama. Izwi ndichitaura kudai so chiri kutoshanda pauri izwi kuti ndiani akataura pamusoro paunosvika iwe uchinzi hapana basa ari kusvika mumashure wako anosvika achinzi riripo. Uri kuzaendera pavatonzi wewe haripo ari kuteera anosvika achinzi riripo. Ndaitarisa rimwe zuva ndichitarisa vanhu ndikaona kuti chinhu chinoshamisa pasi pezuva ndechekuti Mwari havaripiri vanhu maringe nekudzidza kwavo kana maringe nekugona kwavo kana maringe nekunaka chiso. Unogona kuberekwa wakanaka zvekunaka zviya but kunaka hakunzi shuga. Unogona kurara nenzara mhino yako yakati twi ane 5 aine marofu 9 yechingwa. Saka vamachiti amai ndakanaka amai hauna yese ane yese munhu anoti ndine nyasha amai ndine nyasha amai nekuti nyasha dzinoripira chiso hachiripiri. Ndaimboseka tichikura vasikana vaiwanzoti ndaive nehanzvadzi yangu inonzi Precious, I need a tall man, a masculine man, a tall man. Achikondera imwe asende imwe nyika. I need a tall man with money and cash and what. Ndakazoona vainaye zvezvizvi pakaipa kureba hakudyiwe hauise mudura height even akaita 2.4 antonetsa kuwanira mubhedha. Uri kunzvadza ndoita kureba hakuende mudura uye kusimba hakuende mudura uye kupfupika hakuende mudura. Munhu anongonzi munhu maringe nenyasha dziri pamusoro pake. Kureba kana kupfupika, kufuta kana kutetepa, kutsvuka kana utema, munhu inyasha dziri pamusoro pake. Chinonzi munhu izwi rinorarama pamusoro pake kwete maphysical features. Unogara netomeni enda upagari kama tomeni vanavojijike
ndakazomubvunza ndikati tete Tomani aripi? Ndinobatsira vasikana vari kuenda kumauniversities nevakomana vasati varoora. Chinonzi munhu inyasha dziri pamusoro pake, kunaka kuri mazako. Izvo vanhu pamaya unoona basa jirinji vanga vasingavazivi vaenzi. Whether ndikanzi ndine mhino 7 kana ndikanzi ndiri mupfupi kusvika paground kana ndikanzi ndine ruoko 1, but kana nguva yemamhepo yakwana akangoenda zvatoringana mufundisi vavepo, kana uchienda kubasa ndikangoti enda unowana basa ukawana basa, chiro chauri kuda iwewe chinhu chinobva pamunhu kwete maonekero emunhu. Zvindichitaura kudai so kune imwe shasha inofunga kuti ikapfeka zvakanaka yaenda panyasha. Nyasha dzinoshandirwa uye nyasha dzinobva pazwi, ende vafundisi vanotaura izwi kana vachida. Iwe unodi kumboita zvinhu zvinotuma vafundisi kubvotomoka, kungovhotomoka. Unotaura kuti munhu akaitirwa zvakanaka anobvotomoka, unobvotomoka. Una mai vako imbovaitira zvinhu zvekuti vabvotomoke, una baba wako imbovaitirawo zvinhu zvekuti vabvotomoke. So vangotaura wega vasina kutumwa. Zvino iwe uri stubborn, taurawo zvinhu zvekuti munhu angobvotomokawo. Ndinonamata every day, ndinonamatira masegments echechi, ndinonamatira madepartments, ndinonamatira maindividuals, ndinonamatira chechi. Basa rangu kunamata, but chinhu 1 chaakundiremera mazuva ano kurangarira vanhu vasina zvavanoita. Kudhara pamamuri 30 ndaikuzivai mese, pamakaita 100 ndaikuzivai mese. Pamwe pacho let yourself known. Jacob ka haana kuudzwa izwi nekuti aifanira kuudzwa izwi, akaudzwa izwi nekuti aida kuudzwa izwi. He had to do what he had to do to receive a word. Pamwe pacho ukaona kuti zvefeya zvinonetsa, ingoita zvinoita kuti zviite. Wanzwa ndiri kutaura? Kana feya ichinetsa, ingoita zvinoita kuti zviite. Pane munhu wandava kutaura naye masikati ano, ndati izwi kana riri kurema kuuya zviri direct, ita zvinoita kuti riite. Rega kugara pasi uti kana waakuda vachataura, kana vasingadi kutaura vamanikidze vatauri. Ndakambobvunzwa neumwe munhu auya kumba, zvikanzi vaoneka, akati ndakuenda, tapinda muofisi zvako ndakuenda, zvikanzi but mufundisi hamuna zvamataura. Ndikati unoda kuti nditi kudii? Zvikanzi ingotaurai zvamuda kutaura, asi handisi kubva pano musina zvamataura. Jacob paanosangana nemutumwa ati ukaita unhu hwaJacob ka ndofunga upenyu hwako hunoreruka. Inini ukandibvunza kuti in the Bible who do you want to be, indangu ndoda kuita Jacob. That is my desired character. Jacob mutumwa akudzokera, haana kumuti fambai nerugare, akati hamuna kwamunoenda tsano musati mataura. Jacob anga ine tsika yekusedusa the word, anga ine tsika yekudemanda blessing, anga ine tsika yekufoseredza izwi. Mutumwa akuenda akati ndakubatai munhu washe, zvikanzi rutunga rwasvuka ndakuenda, zvikanzi hamuende musati mandiropafadza. Inini chinhu 1 chandakadzidziswa ndisati ndaamufundisi ndichiri mutendi, kwanga kuri kupina vafundisi. Ndichisvika kuKempton Park, ndakasvika ndikavafone ndikataura namufundisi munemo ndikati ndini uya ane mukadzi anga achitaura nemi, tinogara kuRudaport, vatapiwa munhu wekufamba naye. Vandazoenda rimwe zuva ndikati mudhara, zvese zvinoitika kuWestland munotuma inini, mota iripo, kadhi rekubasa refuel riripo, you don't need to give me fuel, munotuma inini. Ndomasvikira andakaita padhuze naFastor munemo. Wese adzikira kuLanzeria airport, ini ndindaimiendesa kwese kwada kuenda, but vakambonditumawo havazondikanganwi. Kana vambondituma havandi kanganwi.
ndomasvikira ndakaita. Pandakasvika pakauya mufundisi mapfumo tichibva kuboarding, ndakangosvika ndikati mufundisi chibage chenyu chatsvuka, tipewo badza titeme. Zvikanzi mama unoda kuti chitemwe next week. Tikati chitatu isu kumaruzevha hatishandi, tinonzi tikashanda makudo anodya chibage, touya tichitema chenyu ichi chisingadyiwi nemakudo. Tobva takohwa munda kekutanga, takohwa munda kechipiri. Ndakuenda kuuniversity pastor mapfumo kwakutora ma-t-shirts enherera aifanira kupiwa nherera, vachipa inini nomwe musikana aidzidza huku, aienda huku mambo, aienda huku nasti aienda kuzayoja anga ashanya. Zvikanzi iwe yako iyi chiendai munoropafadzwa, kwese kwamuchaenda musatenderera. Ndatopiwa t-shirt yangu, ndatema chibage. But uchibva kumaruzevha ndakamboenda kumwe muno mumwe mufundisi andisoda kuataura sarawo, ndikasvika ndikavapa zvinhu vakati siya ipapo, zviri zvidiki. Mangwana ndikadzosera nezvimwe zvavakati siya ipapo, kusvika ndazovawanira 20 kg yeshuga muna 2008, ndichivapa 2 kg yeshuga. Zvikanzi mama, ndiri kuaina dhedhi, zvikanzi uyai titaure izwi pamwana uyu. Tumazwi tushoma twataurwa, ini 20 kg yangu yeshuga ndasiya, ini mazwi angu ndatora. Usafe vakafunga kuti ucharopafadzwa kana vanhu vakuda, manikidzira kuropafadzwa. Can I repeat this? Manikidzira kuropafadzwa. Even ukasenda message ukasapindurwa, senda imwe uti hamuna mandikanganwa here ndoziva mowandirwa. Kuna munhu wandiri kutaura naye masikati ano. You need a word. Pamusoro peupenyu hwako you need a word. Pamusoro peupenyu hwako you need a word. Even ukafunga kuti haudira pastor Chirija, but if you doesn't have a spoken word that you can live upon and quote, you are not going anywhere. You need a word. Pane izwi rinofanira kutaurwa pamusoro pako. Pane izwi rinofanira kutaurwa pamusoro pako. Iwewe rekuti kana wasvika so zvinhu zvese zvinoremekedza izwi iroro. Ndoda kupa testimony isingatengeswi. Parudaport panapa ndakataura izwi tichitanga, pakatanga kuitika covid, ndikati hakuna unopindira pachechi panapa anofa necovid. Vangani venyu vanotenderana nesu kuti hatina kumboita rufu rwakadaro pane vanopinda pano. Why? Takarwara, vamwe vakapinda muzvipatara, but izwi iroro rakanoudza rufu kuti iwewe haubate vanhu ava rikatorarama. Nemapenzi anopindirawo pana akakwana ipapo. Andizi ndakatanga ndakanzwa vanhu vachiti hakuna musha usina benzi, kureva kuti pano tinawo mamwe mapenzi atinoshanda nawo. Hope hausiwe. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti pastor havasi kutaura iwewe you are too good. Ingoudza munhu ari padhuze newe kuti pastor havasi kutaura iwewe uri munhu ari right kuti arambe achinzwa vhangeri, iwe uchiziva hako kuti indururani. Kufara mimba yaMwari naye. You need a word. Every covenant that is taking a place on you, it's just waiting for another word to reverse it. Hallelujah. Hallelujah. Shimboti a word. Shimbodzogora uti a word. Promotion izwi. Kuroorwa izwi. Kuwana basa izwi. Kutenga imba izwi. Kune munhu wandikutaura naye masikati ano, gore raakupera kairi, ndaakupeta gore. Kune vanhu vanokurumidza kuchibata, koita vanhu vanononoka kuchibata. Asi ndanchifunga kuti gore rino iri Mwari vakatiitira nyasha semakore ese, timbotenderana kuti munhu wese anobuda mu one room. Timbotenderana, uno munhu ari kutoramba. Ena unotsvaga 2 rooms. Nyaya yekudya uchiona magumbezi. Unodya vakagara papilo. Ndakamboti nomwe munhu ndichitaura nomwe munhu rimwe zuva, I am sorry if I'm being arrogant. I know kuti you are here.
Hanzi baba ndaitirwa zvakanaka, ndawana garaji rakakura. Ndikafunga ndikati iye ada kugara mugaraji, mota yake ichagara kupi? Baba namatai, ndawana garaji rakakura, garaji iroro. Ini pampacho unongochuti uri nyarare, azviti utaure uri kupesana neraunoparidza. Shuwa inini murume mukuru ndingadaidzwe naMwari kuti ndifarire garaji. Fundisi garaji randawana rakakura ende rakachipa. No. Tina Mwari anoita zviri nane kudarika garaji. Kana uri kugara mugaraji, baba vari kuti handei tinotsvaga imba, garaji tozoisa mota. Alright, handiti ndinobvumidzwa kutaura nekuti ndagara ndiri kutaura. Ndoda vamwe vanhu vane nharo nemari dzavanotambira. Uti I want to change my salary. Hauchinjirwi neni, unochinja wega. Ngotaura kuti hai handichaidi. Unoda kuti kugomo ndaitaurira vana baba kuti chii? Connect to the source of power. Don't worry. Unotaura kuti tichida kupisa munhu nemagetsi ka. Tinongoconnecta kuvoltage yatiri kuda. Ototsva. Gore rineri remwaka mutsva ngapomboitika chinhu chitsva kwauri risati rapera. Hatidi chinhu chinoti chikaitika gore rineri vanhu vanochikanganwa. Toda chinhu chinozotaurika makore nemakore kuti gore ra2021 Pastor Jiriji vari mufundisi paAFM Prayer Center ndakaitirwa chakati. Remember, I will not be a pastor for year forever. I'm serving a second term of 5 years. Zikapera pamwe I want to move on. Kana musingachadi ndidi ndinoenda. Munhu atobvunza kuti ndoenda kupi? Ndakambobva kupi? Ndine munhu andiri kutaura naye masikati ano. Handisuda kuremekedza zvimagavanensi zvakaitwa. Ndoda kuremekedza izwi randotaura inini. Handigoni kuremekedza mazwi eng'anga uye handigoni kuremekedza mazwi emadzisekuru, asi ndinogona kuremekedza izwi randotaura inini semunhu ndichiziva pandakatsika. I want to speak a blessing pamusoro peupenyu hwemwe munhu kuti aende kune imwe level. Jehovha ngavakusanganise nevarume nevakadzi vane simba rekukuendesa kwaunofanira kuenda. Kune vanhu vakabvotomoka vachitaura zvakaipa pamusoro pako. Wamwaka wekuti vanhu vabvotomoke vachitaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwako. Jehovha ngavakusanganise nevarume nevakadzi vane simba. Jacob haana kutenga hwai kana mbudzi, akangotora pane dzaLabhani dzaifudza ipapo. Can I repeat this? Jacob haana unotsvaga hwai kwauzodzitaura, akangotaurira dzaiswera nadzo izvozvo kuti imimi vakomana, imi vana hwai, imimi chitambai iyi. Kune munhu wandiri kutaura naye masikati anaya kuti pane zvakufanira kuitika pamusoro peupenyu hwako. Kana uchitenda unotenda, kana usingatenda utendi. Asi kana uchitenda masikati ano, ndine zwi randinoda kutaura richanopfugamisa mweya yengozi, richanopfugamisa mweya yeurombe, richanopfugamisa mweya wekufamba netsoka, richanopfugamisa mazwi evanhu. But naye vana vaMwari, I want to ask you, unonamatira gore rese kana uchizonyimwa bonasi? Unonamatira gore rese kana uchinyimwa bonasi? Vanhu vese vasingapiwi mabonasi musevhisi ino inopiwa bonasi. Iyo sevhisi ino ndoda kuti unopiwa bonasi. Even uchishanda mumba piwa bonasi. Hanzi vanozosara vasina. Ivo vakambokunyimawo rimwe gore vakaenda vainayo, iwe imboenda uinayo, iwe wamboishayo. Kana vasingadi nayo ngavasare vachiregreta kuti tampirei, iyo yapinda.
pane mumwe munhu wekuti akafunga munhu waanoshandira obva afunga kuti bhonasi ingabuda here paya. Tarisa munhu ari padhuze newe uti uri kunzwa here zviri kutaurwa nemurume uyu. Ndiri kuti inini gore remwaka mutsva here ndasarirwa nemasande matatu ekuparidza, ino yechi4 ndinenge ndapedza mazuva angu ekuparidza panapo, wondoona musi wa31, but pane zviri kufanira kuitika. Kwete zvemari chete, zvese zvinofanira kuitika ngazviitike, zvacho zvinofanira kuitika ngazviitike iro gore rino. Ndaitaura kuKembuko ndikati pane munhu anofanira kubhadhara 100,000 again gore risati rapera. Umwe munhu akutofunga kuti mufundisi wada kundibira. Iwe uri kundipa, uri kuendesa 100,000 kuchechi, iwe unosara ne900. A word. What is a word? It's a spoken instruction that has power to give life. A blessing, it's a spoken word that has power to give life. That word, I want to speak it.